Right. Mamuka sei vana veZimbabwe. Mamuka sei vana veZimbabwe. Nhasi tombotaura nevari muSouth Africa. Meseji yakakosha yataisirwa kuti tiende tinosangana paZimbabwean Embassy muPretoria tichiitira demo. Zvino vana vose vari muSouth Africa, please ngatibatanei tirwire kodzero dzedu, tirwire magenerals edu ari kumbunyikidzwa. Saka tose ngatibatanei. Cape Town, East London, Eastern Cape, Mpumalanga, Krugersdorp umo, muJoburg umo. Ngatibatanei vakomana, ngatibatanei. Inguwa unotoona mumwe munhu izvozvizvi haadi kuenda kunobatana nemumwe, anoita basa rekuenda uchienda kuchizama-zama every time muchitandaniswa nepfuti. Panzvimbo yekuti isusu tibatane. Munyika medu mune goridhe rakawanda, muno zvicherwa zvakawanda. Tikabatana nyika ikagadzirwa, mumwe nemumwe anenge afuri. Saka varume ngatibatanei tinodhifenda nyoka yemabhunu, asaende mukati memaoko evanhu vakaipa. Remember kuti murume uyu tikatadza kumurescue paari apa, upenyu hwake hunenge huri pakaoma wakomana. Tichiri kumuda. Hatife takazowana mumwe munhu anosimbisa vanhu, anoramba akamira nevanhu achivaudza zviri kuitika zvechokwadi. Kutaura kuna anoindimeni ekuteererwa. Zvino imi mose hapana mumwe munhu anozogona kuteererwa nevanhu kunze sezvaari kuitwa nyoka yemabhunu. Saka dai tiri vamwe tambobatana, tasiya zvemagurupu zvekuti ini ndiri muchenji champion, ini ndiri wechakati. Kwete guys. Izvozvizvi tiri vana vomunhu mumwe chete. Hatina zvemabato, tiri kugadzira nyika yedu. Kana nyika yedu taiwaka, saka nyika yedu isu ngatitaure nemuromo mumwe chete. Hendei tinobatsira comrade nyoka yemabhunu, wabude mumapurisa. Zviri kungodiwa mari yako yekukwira taxi kuenda kunosangana paspoti pari kusanganikwa nevamwe. Handiti hapasi kudiwa mari yekunzi donetai mutsvage lawyer. Isu ndisi malawyer tichamirira mumwe wedu kuti abude muhondo yaari iyi. Saka isu ngatiendei tinobatana sevana vomunhu mumwe chete, sevana vakawayamwa zamu rimwe chete, sevana vakabarwa namai mumwe chete. Ngatiregerei zvatinoita izvi. Munoziva kuti tine chimwe chinhu chatinoita vanhu vaZimbabwean chinotirwadza, chekuti panguva yatinenge tichiti munhu ari panguva yakaoma, isusu tinosiya munhu ari panguva yakaoma. Panzvimbo yekuti ubatsire munhu, chinhu chaunokwanisa kubatsira ipapo kuburitsa foni kuti utore vhidhiyo. Izvozvo handione zviri zvinhu zvakanaka. Ndinozviona pane nguva yakawanda zvakafanana, for example, ndese example yekuti munhu anoita tsaona. Panguva yaari kuita tsaona, ari kuda help yekuti akasike kubatsirwa pada aigona kurarama. Panguva yaanenge achidaidzira help munhu iye, isusu hatiwane help. Mumwe munhu anotoda kuburitsa foni yekuti atore vhidhiyo agosendera vanhu, agoita mafollowers ekuti ndiri pasini, ndatanga kusvika. Hamuone tine chimwe chidofo chatiri kuita. Tarisai Tatenda Pinjisi aikumbira painizi guys, kukumbira painizi, asi nesi aitaura naye achiti muzukuru ndiye semu munhu aitora vhidhiyo. Ari kutodaidzira kuti ndichazoita ndiudze vanhu kuti wakubatsire. Panzvimbo yekuti asiye foni amhanye kunotora piritsi kana kunotsvaga mapiritsi, aitotora vhidhiyo. Ndosemu zvatinoita isu vana veZimbabwe. Zvino wakomana, hatina kwatinoenda guys tikapota tikuita unge kukura kwedu mafoni aya takange tisina mafoni here. Handizive, pamwe takange tisina mafoni taakushamisika nazvo here zvinhu izvi nekuti zvaamatiri, handinzwisise. Izvozvizvi tiri kudaidzira munhu wese vakomana, ngatiendei tibatane, ngatiendei tiende tinorescue mumwe wedu ari panguva yakaoma. Mumwe munhu ipapapa chaanogona kuita ipapapa kuda kutosenda maaudio kuti zviri kuzonzi zvakati, kuda kubuda kuti ndatanga kuzvinzwa, panzvimbo yekuti tirongane tibatane. Ngatimbosiyei zvisina basa vanhu vari muSouth African maZimbabwean, ngatibatanei toita muromo mumwe chete. Izvozvi tikabatana
muchaona kuti neSouth Africa ichakumiririrai kuti imi mamuchadai zvasi utongo huri kuSimbabwe huri kukurwadzai, asi kuri kumbunyikidzwa vanhu. Amusi kuona here kuti vanhu vari kushungurudzwa? Wanda Blessing chaicho wari mujeri, ane mazuva mangana ari mujeri, journalist. Varume, ngatibatanei apa, hendei tibatane vanhu vari muSouth Africa, ngatibatanei nzvimbo dzese, ngatibatanei varume, hendei tinosangana paembassy, tiende tinomirira mumwe wedu akambunyikidzwa. Ndatenda mangwanani ano.